Trimmers Productions. Ranjo again and again. Baby, uri manager, panyatse rudo uri manager iwe. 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 Ndichakutora ndoenda newe kure kusinga svike vavengi. Ndinozvisiva vane kodwa vari kuona ini newe tichidanana. Ndichakutora ndoenda newe nekuti ndakada iwe pakati pevamwe vese ndakasarura iwe. Ndichakutora ndoenda newe kure kusinga svike vavengi. Baby, uri manager, panyaya dzerudo uri manager iwe. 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 Ukandisiya baby hazvite, unenge wandibaya panotsimba moyo. Hazvite, vakawanda vaishuwira kuti ninewe tiparadzane. Uvangwarire, vanouya sevanokuda asi mumwoyo ndanacho tasa. Uvangwarire, ndivo vaya vakatengwa nendarama vakaparadza mwana. Baby, uri manager, panyaya dzerudo uri manager iwe. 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 Ndichakutora ndoenda newe kure kusinga svike vavengi. Ndinozvisiva vane kodwa vari kuona ini newe tichidanana. Ndichakutora ndoenda newe nekuti ndakada iwe pakati pevamwe vese ndakasarura iwe. Ndichakutora ndoenda newe kure kusinga svike vavengi. Baby, uri manager, panyaya dzerudo uri manager iwe. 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 Ukandisiya baby hazvite, unenge wandibaya panotsimba moyo. Hazvite, vakawanda vaishuwira kuti ninewe tiparadzane. Uvangwarire, vanouya sevanokuda asi mumwoyo ndanacho tasa. Uvangwarire, ndivo vaya vakatengwa nendarama vakaparadza mwanakomana. Uri manager, maimukanya uri manager, chiera uri manager iwe. Ndati uri manager, uri manager, iwe uri manager iwe.